Diego memory. Nasa? Mapuwa magiroti manga. Tari. Ndio. Kwa flower mama. Kesi. Ayo ngutopera ndikoni kune flower. Haisiri kutopere. Haisiri kutopere flower yacho. Kutopera? Iwe usina kuiwana? Ndakanzi wasanga kunzi ndinopese. Kuti munhu wesikana sanga angori nemazaini flower. Mina nguzita randakakana kwamaituri rinenge rawana mazai. Iyo ndokuboilisira. My Zimbabwean people, enough of this poverty. Guys, can you share the live and the repost? Guys, share live, guys. I just I have a very quick one. Very quick. Very quick one. Yeah, uchabvisa kwadropu yesenasi uchitsvaga hembe iri special yauda upfeke weche Kumhata kwaamai vakwe, machenda ababa ako. Wanzwa? Machenda ababa ako anotamba maclacks anonhuwa tsete. Bechera amai vako rine ngubhani. Mondigire ovhasiri nemunditsvagiriwo glass ndikontinye nelebo rangu. Kwanzi makubleacha. Ndakubleacha omega mai mwana kubleacha here mwana wababa wangu. Kuita bleach mowa. Kubleacha ndaregerere nhaiwe kubleacha. Ndiri kubleacha. Ende mableachira andiri kuita ari very sensitive. Mai manya ndidurirewo black rangu. Amen. Doregerere kubleacha iyi. Kumhata kwakwe unondiudza zvekundiudza kuti sei zvekutuka vanhu imi. Ndiri mwana wababako. Ndiri mwana wababako here. Unoyamba napo uchizosvika ndidene kuti anzi sei zvekutuka vanhu. Ndiri mwana wababako. Ndiri mwana wababako, ndakamboda kuinywa yamai vako. Ndakamboda kumhata yamai vako here. Unoswera uchinditaura kuti hanzi pwiyai kutuka vanhu. Who are you munhu anongorembedza machenda anenge achitonhuwa duzvi zvaona kana kambani inongotomboti mama rasta ndichazokutorai kuti muzoita brand ambassador. Saka chandokunyengererachi? Ndokunyengererei like really? Ndokunyengererechi?
Chane chikunyengerera naiwo kana newo akantasa unotona sendiri type yemunhu yechinherera unoita basa rekunyengerera vanhu. Ndiite izvozve. Guys, I wanna apology to my fans first of all. I just want to make apology to everybody. Very sorry because nekusabaya live. Sekuziva venyu kuti amai venyu vanokara chaizvo. Vanorarama nekupema. And mukaona kuti ndichipema. That's why ndesingauye kubvi kunoku but azviro ndenda kuita se ndakurasai. Kana ndawana mukana saizvezvi I will come. Okay? Hanzi ndivhidze kavheji kana ndichidya mbeva. Ndoko kabvise ndekangu ndabva mudya sadza. Atikupe website. Waonawo kuti musha unowu hauna kumera zvakanaka. Musha wemasaska. Wasandudzira kuti ndibvise chiri pazino ndiwambondiisa. Musuri. Ndiwambondiisa. Anchatochibvise. Anchatochibve. Ndochibvisire. Ndiri kubva kudya sadza izvezvi nemunyu. Izvezvi. Munya nesadza nemavheji nebeef. Ndonzanzi nemunhu kubvisa chinhu ichocho. Kuti ndechibvisire ndechavo. Imagine. Mama Rasta and block me please for what? Bvisa mani Mama Rasta chi chakadaro varipi madzimai Sara uti ndikuvatsvaga. Mama wangu ameno kwavari. Ndichabvisa mama. But for now we say chakadai. Mama Rasta muuye ndipe iko cash number. Iropa. The ropasto. The love. Thank you so much, Gandipine. Iko cash number yangu 0771249205. iPhone asanda kugona kuishandisa zvakafunda. Pin the comment. I'll pin the comment. Hi madzimai nduku. Right guys, ndabaya live iyi. Ndine chinangwa 1 chandabaira. Not to distract anyone. Not to compare with anyone, guys. Sekuziva kwenya madzimai nduku. Mani neni ku live on TikTok izvezvi. And ina 15 minutes or 10 minutes. Ndabva ku live ku TikTok. Ndiri mumba mangu ndadzonzi Mama Rasta waita vaenzi. Ikati okay fine. Let me drop the live ndi attend vaenzi. Okay, sekuziva kwangu. Vandaona kuti okay. Muna wandinoziva and non-follower from achiri ku SA and aine page rake and I think vanhu vazhinji munenge muchamuziva. Uda kuda kupa kamera. All right. Ndina mwana wadandi panapa. Vanomziva from pano pa Facebook, pano pa social media. Anongoita zve social media.
dambudziko rake rauya naro kwandiri it's one. Auya akati mama Rasta ndaita dambudziko one and I'm very sorry kuti ndauya ukaona ndauya ndatsvaga kumba kwako. Ndibvise murume muriwo wacho musuri muriwo iwo. Ndibvise muriwo wacho. Ngatorumwa nevanhu pa Facebook ana. That's nice or sugar. What a glass of beer. Dabvisa. Malitsi enyu matema munozorei Vicks. Ndozora Vicks. Ndozora. Vanhu pa Facebook. Ai nini Mwari. Makulayo ndokwedu. Aiwe musuri wekovhuyo yandadya kana iri repu kana tsunga pamhata payo. Iwe hauzoti kana munhu achidya zvinhu zvinofanira kutosarira kuratidza ndaguta. Ko kutsuka kuyuza Samantha bodo. Ndora ndikuzora mai mwana mafuta Congress. Amai nanhadza ndikuzora dzebleach mo. So guys, mwana wedande ari kutsvaga mari yerent. Unobhadhara mari? 40. Inini ndikakupa 10. There is one, the other one people gonna give you. Inini handizivi zvangu guys kune vachakubatsira. Inini andina. Unoona kuti like ukona kuti zvezvikona kuti manodande. Ndandiri suppose kuti imba ine inge yakadai yakatopera kuplastwa kudhara dhara. But munhu anoita pana pamurume wangu 1. Mari yekuti ndibhadhara ndakadedza bhiridha panapa ndikati ngauya ndichajire kuplasta mukati nekunze. Akandichaja 150. Saka kwandiri means 150 it's a lot. So ndotozongoona kuti means let's Rasta aite basa iroro. At least akati akaisa half, the next off wetachi half opedzisa. Like maitira ndakamavakira ndakaita the next room. Dai baba kutosvika kwawaita wanguona tiri muno muromo. Iwe ndichirara pachimubhedha ichi ndochandairara ichi. Ndairara ndichibaiwa mabhonzo. Iwoyu. Saka ndakazongoti Mwari kadai vangoti ishu nyaya dzeshungu chaidzo chaidzo dzitori pandiri. Angonoti shungu dzandisvitsa kuno. Andiri ka? Anditora kuti shungu dzakakusvitsa ka. Ati nini shungu dzandisvitsa kunoku. Tikati hakuna umwe munhu anokwanisa kundibatsira kunze kwaMama Rasta. So guys, ndanchikumbira kuti mafanza aMama Rasta. If you know you are a bumbleclat, uchifarira Mama Rasta. If you know, Mama Juliet, I'm trying to add you, but I'm thinking these days I'm using the iPhone. Proof. I don't know how to use the iPhone, but the iPhone said I'm adding you. I'm adding you, but I don't know why. Is it the network or what?
hanzi unondibata dhota umoyo andi mama vangu Juliet. Mama Juliet, munokwanisa here kundibatsirirawo mwana wedandi? Ini ndokwanisa kubvisa 200 rands. 200 rands is $20 here in Zimbabwe. It's $10 here in Zimbabwe. I can give you $10. Pamari yangu yemabudgets angu andanga nditori nawo. But the fact yekuti inini handina mom. May God bless you. And inini zvangu andakusuwa. Pelagia musariri kumhata kwababa ako musuri iwe zvauri getekete. Jana akambotaura kwauri kuti wazvimba uri kunyanya kudyisa. Iwe kokana inini ndichirova zvinodhaka. How do you know that? Musatanyoko kumhata kwababa ako iwe. Munoda kuya pana pasocial media kuzokontrola bani. Soze nini kontrole muna muchaza kaisho. Soze undikontrole wena. Mata baba wako yakaumbuka iwe. Machena baba wako ari muhuro. Pabecha panonwatsete. And I will block you. And tombo nyengerere ma followers in. Pamata. And nyengerere any follower. Especially vanondituka. I don't even nyengerera you. Manzwana garo lata madako. Ndaita malive ndiri ku South Africa kundega ndiri one. Nana my blessing, nana destiny. My vepimi. Pamata panonwa matuzvi. Mukongo nyini. Chakanaka chaitwa nemunhu hamuchigoni kuchitaura. Wai muchiona chakaipa chete. Musatanyoko misurimi. Nandidyomba kwenyini. Imi ndimi muri ku South Africa kune nhamoko. Kwamuri kudzingwa futi. Kwamuri kudzingwa muchadiwe. Dzokai ndikupepe kugara. Hamuna imi pekugara ipi. Ndingatukwa nemunhu anorara akatsamira maoko. Izvezvi kuti uti usura chawo musuri chaunoti boom. Unotosura musuri wawo uchitawo kusura kadiki kadiki. Kusvika wapera nekutya kuti gumba kumba chaya chikututa. Ini ndikuna kuyepwetika ndichida kungobhozhongora kumusuri wanongomamisa. Andamuna anozondudza kuti masurisa ini. Kumata. Moda kujairirani kuinyu mwenenu wamatuzvi. Inini you cannot bully me. Machikende kaisho. You never bully me. Enda izvozvo ndakazviramba mundibhule. Ndakazvitaura futi chero nezuro ndiri kuTikTok kwandaitamba magemu ekutukano. Handibhuli ka, I'm not a bully. If you do me, I do you. If you do me, I do you. That's a real bombo shit. Moda kujerera pana moda kuya pana pavanhu vane mavhegudo magare edhongi. Shaya kuti muteerere zvitaura namama rasta munakana pekugara. Kana kuvaka chinyeda chekuti unonobvisa nduwo chizonofongorora chimama matuzvi. You don't have the place like toilet. But unoda kutaura chi? Chero ini ndakavaka chinyeda chekuti ndinoisa musoro misururu panze ndeyangu kaimba pamhata. Vale kuda kubatsirwa naJuliet chinyarara. Imi Juliet ndamai vangu wekutotika. Izvezvi vanogona kutoisa message kuWhatsApp, ngavatoisa message vanotoziva kuti Vale kendai. Mama Juliet namba yangu vanoiziya. Mama Juliet namba yangu vanoiziva. Makatukwa nezuro mukange kumhata. Ini ndinotukwa nani? Ndotukwa nani? Inini kana wakanditarisa Pelagia. Ende one thing chandinoda kutokudza kuti pamberi paMwari wako usade kundifungidzisa zvinhu zvanezuro. Wanzwa? Usade kundifungidzisa zvinhu zvanezuro. Ende usade kundifungidzisa zvinhu zvanezuro. Uri kunzwa?
Usada unifundisa zvinhu zvanezuro mukongonyini wamai vako. Usada kundifundisa zvinhu zvanezuro. Usada kundifundisa zvinhu zvanezuro because I did not even mention the part of yesterday. You know me? You know? You know? You know me? I don't want to get any emotional and to get insulted to anyone today. It's not about it. The reason I come here. It's not the reason. It's not the reason I come here. Aya. Regani bo waina zvangu. Waina baby chikalaba. Waina baby chikalaba. Waina baby chikalaba. Waina baby chikalaba. Aya. Why be? These days, Mark. Why you gonna buy? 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 Aya. Why you gonna buy? Aya. Da. Why Kiroza is abambo mangu nasamna kana kubochairwa amuna ndakatofika inonji necklace night durere night durere night durere night durere. Guys, ndauya nenyaya ndachitaura kuti mwana wadanda auya kwandiri kuno kuepweta achitaura kuti hanzi haana mari yerendi. Hanzi anobhadhara $43. Inini, like I said, ndinokwanisa kumuwanirawo $10. I need only 3 people who can say Mama Rasta we need. I'm serious now. Now I'm serious. Kana mchida kuti muswere ndinakidzana nemi panapa. Tanga imanduudza kuti mwana wadandi $43 inobuda. Tanga imanduudza kuti mwana wadande $43 iri kubuda. Kana mchida kuti ndiswere kunoku. Kelvin kumata kwa amai vako vanobonyora negaka reminzwa. Amai vako vanobonyora nefoko ane machenda anonhuwa. Amai vako vane machenda avana mboro iwe. Musuriwe. Mata ine chakwindi amai vako yakanuna. Evelyn musatanyoko amai vako. Dechera amai vako rakadzurwa bango. Dechera amai vako rine gomba renhodo. Wanzwa, pamata iwe. Andiswere ndichibatira vanhu futi kuti ndichivaisira mabhazuka kuti uye kunoku palive pangu miye kuzondiona. Andifambe door to door ndichigogodzera vanhu kuti ndapa live. Unouya wega nezvigunwe zvako zvinenge jinji. Woyo wobaya live yaMama Rasta. Woya wotaipa. Saka uri duzvi. Saka uri dhodhi. Dhodhi ndiwe utori duzvi. Oh. Taurana. Hello guys, how are you? Murise mafanze Mama Rasta. Ndini mwana wedande wachona vari kubvunza kuti mwana wedande wacho ndeupi. Ndini guys, zvinhu zvinondimirira musha.
zvina zvinoundimirira mushe. So ndandichitokumbirawo chichemo kubva kwamuri kuti ndikukumbirawo kubatsirwa ne$43 yekubhadhara rent. Ati nei mukoma wangu kana even if wakakubatsira vanhu inini I'm sure kuti pera kwemwedzi haukwanisi here kutsvaga pakachipa pasiri pe$43 togona kutsvaga because kana ndikakutsvagira kunoku unogona kana rendi chai haungambotambudziki chinhu especially chinhu chekuti handingakuti ungatambudzika infact kana ndiri panapa because chinhu chakakosha ndechekuti foni yako ine moto, iwewe wadya here, handiti une pekurara pari safe. And kana ukazondiudzawo inini kuti mama rasta ndatadza kubhadhara kana rendi ye$20 hapana pekuti ndingambotadza kuudza rasta kuti rasta mukoma wangu ati ashayiwa $20 ndikukumbira kuti mundibatsire kubvawo 1 to 31 inini myself I can manage kuti ndinenge ndichizobhadhara. But yekuti ndinozowana ndine vana 3 hausati waona vasati vabva kuchikoro izvezvi. My first born is 13, my second is 7, and the third one is grade 1. Vari panau izvo toribhadhara maexam vari kufanira kunge vachinyora. Chikoro chakandakaenda ndakavachinja this term. Mari yavanobhadhara per month inodhura. Ndinobhadhara rendi yamai vangu inini nyakundibereka. I'm the one ndinoona maresponsibility kubva kuna amwene vangu vane shuga, atezvera vangu vanozvibaya, amwene vangu vanozvibaya, mishonga ndindotenga. Saka zvinhu zvese vanhu vese vanenge vakatasira mari yavanopa rasta hana basa raanombowana pandihwindi. Mai vevasikana ndinoita content. Ndine peji rangu rakanzi mwana wedandi. Hanzi the lady anobva kuSA handiti akambopuwa help yemabills, please come college. I think it's true. Ndini wekumbobatsirwa kwaLuiza paya ndichirwara ndiri kuSouth Africa. Saka guys, handizivi guys kuti tingabatsirane sei. Inini I don't any money for now. Batsirai iye. At least kana mukamubatsira then inini I can see the way forward. Yekuti mafunds ama rasta ndinogona mutsvagira imba pekuti agara ari safe. Naku arikukuona nditi ndosaka. Azi uya kuSouth ende sisi unouya kuSouth uri kudzingwa vanhu here waudze. Nei tsitsi ndiuye kuSouth kunodii naiwe. Dai vatsvaga something chekuita chovapo mari yerenti. Ndimunofanira kutovaitira mumafans precious. Vale uyu munhu akambotituka uyu hausi kumuziva. Mespeak ende munhu uyu ari kuUK iyo. Wakatuka vanhu. Ayo Pepe uchiri kuziva mama rasta yekwaLuiza iye. Ana ndakuzomboyanyatsoita follow back. Andiyo yekuti unenge waenda uchiti kudonoda kubatsirwa chichichi. And then vanhu kapobva vauya nekuseri vanenge vachibobva vatanzi kunyepa hasi kurwara ari kuda mari yekuita sei we. That's munhu apo iwo zvafana kuti Luiza anenge achindibatsira kana kuti ndiri kunoko handiti haasi kuona situation, haasi kundiona tiri kungotaura pafoni. Saka kune vamwe vanhu veukama vanozoenda nehweseri ukona vakutaura. Batsirai zvenyu vanokwanisa but get ready kuzotukwa after. Guys musadaro. Facebook marangarirwa nhasi isu tikufadaya kuTiktok tanga titori nechirongwa chekufonera maex. Madzimai ndugu. Madzimai ndugu anondinakidza. Nhasi ndavarangarira ufunge madzimai. And plan ita 300 ite business rehuku. We understand kutukwa munhu. Ndarukwe.
Alright, titi takawana 300 US yachiona tinotanga bhizinesi rachiona rehuku, but pari zvino hapana mari yacho. Naenda na mama wake. Tudona strawberry. Hii anotuka kani msikana uyu. Guys, mwana wedandi. Irini handituke ini. Handituke, but kuti madhezi aya zvinhu zvakangoitika zvokuti vanhu hamuna kunyatsonzwisisa side rangu inini. Vedu weka ini regai ndidye mutandabo. Musikana. Vedu weka ini regai. Anotuka uyu Mai Clinton. Guys, miss. I have TikTok. Inini handina TikTok ini. Inini kunoza kuti inini mwana wedandi. KuTikTok handina mari yandinombowani. I think inini vanhu mablessers angu ekuno kuFacebook. Pandakatanga kuunderstand kuti pazvishoma zvandopuwa kuTikTok I manage kuti ndotenga data. Handichanyanyi kuvanetsa because chega page rangu ranhono. Chege page tivafollow. Yeah, verenga passage yeah. Don't worry, we're gonna clear panel, get to help people always talk fine. Guys, we need only $43. Inini myself Mama Rast. I myself Mama Rast. Andimboite zvekukumbira $10 kuna Rast. $10. Saka takuti $10 so kuti kureva kuti yashuta imari i35. Kana paina nokwaniso kundipirawo 35. Chikafu ndogona kungomurongedzero pani changu chandinenge ndinacho. Which these days asati juti rangu ninde kuti nditambire grocery ku brand kwedu arisati rakwana. Anzifonera Louisa Vale. Okay guys, let's go to TikTok. Nditsvage Louisa.